Did you know a day without a Lord is a day that is wasted? Welcome to Mandara Online Worship Platform. We are just here to tell you that during the week, you can make an appointment to meet with your Lord and Savior. Every day at 6:30 in the morning, we do have our Power Hour where you glean the most important lessons for you to find strength to face each and every other day. And on Wednesday, we do have our midweek service at 6:15 p.m. in the comfort of your homes after the labors of the day. Hear God speak to you. On Friday, as we conclude the week, we've got to listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life at 6:15 as we are ushered into a solace with our Lord and Savior. So join us on Mandara Online Worship Services as we hear God speak to us during the week. God bless you. Chakanyiwese bakarasika nekuvaunza wamponesi sokora Jesu kutaurira uya kuneni iye ati endakure kumakomoyo unzai wafami kumusha pinza mdanga namsuponesi Jesu nyenye yabayiwa Chakanyiwese bakarasika kuvaratidza kuna Jesu kutungamira muiyo nzira yeruponeso neupenyu endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa ndizo ndinona ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaunza endakure kumakomoyo unzai wafami kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa endakure kumakomoyo unzai wafami kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa Ndoda kwasa shakari pangwaino
Tasangana zvakare muchirongwa chedu chatiri kutaura pamusoro pehope. Kuti dzinonyepa here kana kuti hadzinyepi, asi musoro wenyaya wedu kana kudingindira redu rinongotaura pamusoro pekuti hope idzi hadzinyepi. Tichava nenguva yekunamata tisati tapinda mukati memharidzo yanhasi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino tauya zvakare pamberi penyu sevana venyu, mukati medzimba dzedu, mukati memabasa, mukati memisha nemukati menyika yeZimbabwe nemumachechi edu. Mwari, tinokumbira panguva ino patava kutaura pamusoro penyaya iyi inobata maspheres akasiyana siyana eupenyu hwedu. Mwari, tibatsireiwo sekubatsira kwamungaite isusu vanhu venyu tisina simba. Tiregerere kudarika kwedu, mutipe pfungwa dzekuteerera shoko iri nepfungwa dzevanhu vakateerera kuna Mwari wavo. Tinotenda kuti muchava nesu mukati mebasa rose, mukuteerera nemukutaurwa kweshoko, muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari panguva ino zvakare kuti tasangana mukati meshoko raMwari, mukati mesvondo irori rataa tiri mukati mekudzidza pamusoro zvatingawana zvishoma zvingatibatsirawo mukati menyaya yemukomana uyu yaJoseph. Regai tive nenguva yekutarisa zvishoma patakasiyira pana Genesis chapter 37 vhesi tangirai pavhesi ya 30. Verengai tinzwi. Verse 30. Akadzokera kuvanun'una vake akati, mwana haachipo, ini zvino ndichaendepiko? Zvino vakatora nguo yaJosefa vakauraya nhongo yembudzi, vakanyika nguo muropa, vakatumira nguo iyo yakareba ina maoko kuna baba vavo, vakati, tanonga chinhu ichi, fananidzai zvakanaka kana iri nguo yomwanakomana wenyu, kana isati iri iyo. Ivo vakafananidza vakati, inguo yomwanakomana wangu, wadyiwa nechikara. Josefa zvirokwazvo waparadzwa. Jakobho akabvarura nguo dzake, akasimira magumbu pachiuno chake, akachema mwanakomana wake mazuva mazhinji. Vanakomana vake vose navakunda vake vose vakasimuka vakamunyaradza. Amen. Asi akaramba kunyaradzwa, akati, ndichaburukira kubwiro kumwanakomana wangu. Mirai zvenyu ipapa. Tiri kutarisa nezuro patakapedzisira nyaya yedu iri kuti iyo hembe kana kuti regai tionesane zvakare pfungwa yekuti pakakandwa Josefi mukati megomba, takawirirana paya sekuona kwataitaura sekwemuparidziwo kuti tinototenda Mwari pamusoro pekuti ipo Joseph akashaya vakomana paShekemu. Otherwise thing could have been worse. Kufunga kwedu kuti akafambira gomba rakanga riri paDothani, afambira gomba rakanga riri paDothani raakasvikokandwa vakoma vachidya chikafu chaakanga aunza, zvikatibuditsira pachena kuoma kwemwoyo unenge wasindimadzwa neruvengo pakati pehama, kuti vanhu vanodya chikafu chauya nemuning'ina wavo, asi muning'ina mwana wababa vavo ari mukati megomba. Shoko razvokwadi vana vaMwari kuti pane zvimwe zvinhu zvatakaita. There are two serious things zvatakataurirana kuti ngatizvingwarirei: love and hatred. Kana kuti love nejealous. Jealous rakaipira kuti zvinhu zvinofana kuva zvakajairika kuti munhu ari normal aite zvinopinda mukati mekusudurudzwa kana ruvengo rwasvika. That's why vamwe vachizotaura kuti jealousy is a blue-eyed monster. Vanhu vakadya zvikafu zvakanga zvauya nemuning'ina, but havana kunzwa tsitsi pamusoro pe a feeble young man, their young brother, the 10th in the family. Vakoma vakuru vachidya mwana wababa wavo achichema ari mukati megomba. Ngatitende Mwari
negomba rako repaDothan, nekuda kwekuti dai zvakaitikira paShekemu, it could have been different. Tinotenda negomba rawakakandwa, it be a transfer, a demotion, or even kufaiwa kubasa. Zvimwe nguva dai Mwari vaitipa malenses ekaonero kezvavakanga vachiona pamusoro penyaya yako nesituation yako, you would thank God kuti Shechem could have been worse. Toda kutenda kuti ndo patinosvika Reuben kwanza akatadza kumirira kusakuvadzwa kwemunin'ina, ndobva afungidza kuti achaba munin'ina wake kana vakomana vambotenderera. Paanodzoka ndo paanowana mukomana atotengeswa. Saka zvazvinoreva ndezvekuti pakatengeswa Joseph, Reuben akanga asipo. Ndo panozobuda plani yekubaya hwai, mbudzi nekubvarura hembe ndokuendesa ripoti kumba. Shoko rakandibata panyaya iyi nderekutiro, kwanzi pavanosvika vanoti tanhonga chinhu ichi, hembe yavanotoziva kuti ndiye munin'ina wavo. Kana vanhu vakuita zvinhu zvavo vanogadzira to the extent yekuti it becomes very authentic. Presentation yakaitwa kuna Jacob ndiye akatozotaura kuti Joseph akadyiwa nechikara, and he fell into the trap yevakomana. Zvikanzi paanodaro vakomana ava, bhaibheri ratiro vakauya vakaungana pana mudhara, vese vachichema vachinyaradza mudhara nekudyiwa kwaJoseph. But mudhara paakanga achichema vakamubata vakamubundira, mukati memoyo vakoma vaitoziva kuti mufana ari pakamera ari kuenda kuEgypt. Kumba kuine rufu munin'ina achienda kuEgypt. Rega ndingobvunza mudikanwi panguva inoi kuti imbobvisa vanhu nekuda kwekuti tiri kuteerera nyaya iyi pasina vanhu. Kana paine vanhu pauri kuteerera uri, imbofunga zvawakamboitira umwe munhu wekuti pane imwe nzvimbo vanhu vakabhilivha kuti ndo zvaitika, but iwo uchinyatsoziva kuti pakuziva kwangu Joseph ari munzira yekuenda kuIjipita. Nziyo dzakatoimbwa dzerufu, vanhu vakanga varonga plani vakakomba Jacob. Regai nditini vana vaMwari panguva inei, mukati meupenyu taita zvimwe zvinhu zvikuru zvinotyisa, zvinokachamadza. Jacob haasiko zvekuti Jacob ari kuchema mwana ari murwendo rwekuenda kuIjipita. Chimbobva pane vamwe ufunge pamusoro penyaya iyi. Hakuna here panguva yeupenyu hwekurarama kwako iwe neni paunonyatsoziva kuti nyaya iyi takaironga tikaigadzira, but patakaigadzira payakanobuda pakutambwa kwetsoro wakati yabuda bhobho. Hapana here mabhobho akabuda ekuti Joseph achienda kuIjipita imi manga muine rufu kumba. Hapana here nyaya yekuti Joseph akawirwa nedambudziko raunoziva kuti dambudziko iri. Presentation yandakazoita kumba handi yakafanana nezvakaitika zvikanzi Joseph anotengwa otanga kufamba achienda kuIjipita. Vanotaura pamusoro pemakilomita nemamiles, vanotaura kuti Joseph rwendo rwekubva kuDothan kuenda kuIjipita rwanga ruri almost kuma 6,000 plus 6,600 plus miles kuenda kuIjipita. Ndiri kuona kuma kilomita, that means kuti kuma 10,000 something kilometers vanhu vachienda kuIjipita. Vamwe vanorefura vanotivo kuti udrive uchienda kunzvimbo iyoyo nespeed yavakanga vakatara, vanoti zvaida kuma almost kuma 206 hours kuti ufambe usvike ikoko. Ndo matauriro avanoita. Ndiri kuti inini tarisai scenario iri kumba kwaJacob. Kumba kwaJacob vanhu vari parufu,
mukomana rufu ndinofunga kuti hongu pakutaura kwedu kwamazuva ano nekuona zvatinoita isu avaiva nenzira yavo yavaita havo rufu nayo, but ukatarisa distance yekubva kuDothan iri kupiwa nevakomana dai kwava kuri kuno rufu rwaJosefu rwakatopera. Josefu asati asvika kuIjipita, vakoma vachitarisa mudhara vachizorwera pasi, kana moyo yasindimara kunyange tsitsi vanhu havana, vanhu havatarise. Vakomana vakatarisa mudhara wavo, Jekobho achinetseka achiramba chikafu, Jekobho achiratidza a pale face. Vakomana havana kuita tsitsi dzekutarisa mudhara, kuti mudhara tiri kumuchemesa ari kuchema mbudzi. Kaindiudze vana vaMwari panguva ino, mukati meupenyu huno kune vanhu vakawanda vane michato yakaparadzwa nekuda kwekuti mbudzi yakaurayiwa. Kune vanhu vakawanda vasara vari nherera nekuda kwekuti pakaurayiwa mbudzi. Pane machechi akasara ari mukati medambudziko nekuda kwekuti pakaurayiwa mbudzi, nekuti Josefu paakabviswa, pakabviswa uyo akanga akamira, ndobva kwasara vakazvambarara. Mukati mekurarama kwatiri kuita vana vaMwari, kune machechi ari kuzvamba akazvambarara. They can't move forward, they can't move backwards. Vese vakazvambarara chikonzero pakaurayiwa mbudzi. Akanga achifanira kufamba nechechi kwaya, mbudzi yakaurawa, mbatya dzikabvarurwa, chechi ikabhilivha all the stories dzakagadzirwa ipapo. Ndiri kutaura kuti mukati meupenyu huno kune vazhinji vakaurayirwa mbudzi asi vari vapenyu. Ndiri kuti ini vana vaMwari, kune vazhinji vakaurayirwa mbudzi vakafa, vakatovigwa, the cause of death ikatokonfirmwa. Josefu paanonzi aurayiwa, baba vanotiwo mwana wangu akadyiwa nechikara. VaMwari panguva ineyi inyaya ngani dzatingarangarire? Josefu anofamba ari mukati menzira, zvikanzi paanofamba kwanzi akasvika pane imwe nzvimbo, ndobva atarisa makomo ekumusha. Atarisa makomo ekumusha, zvikanzi zveshuwa vakoma vangu, after all what I have done, ndaita zvose, ndakutoparadzana nevakoma vangu nekusingaperi pano, ngatitende Mwari. Josefu anoti ari mukati menzira, zvikanzi pachapter 39, hande pachapter 39, titeere futi musoro wedu wenyaya unotiwo Potifa akachenjera. Chapter 39 verse 1. Josefa wakanga akurusirwa Egypt. Potifa guta raFarao, mukuru wevarindi Ijipita, akamutenga pamaboko avaIshmaeri vakanga vamuburusira. Saka Josefu apa atengeswa nevakoma avo vakanga vamutengawa, ndobva vamutengesa kwaPotifa. Jehovha zvino wakanga una Josefa, akaramba achikwirira, akagara. Kwanzi Josefa, mira, kwanzi Jehovha akanga aina Josefa. Ndozvandinodira Mwari. Mwari zvaakanakira vana vaMwari, kunyange vamwe vese vakakusiya, chinokosha ndechekuti Mwari wako anokutevera kunyange mukati meIjipita. Chinondinakidza pana Mwari, anotevera kunyange vakavengwa. Chinondinakidza muna Mwari, anotevera kunyange vanoshoropodzwa. Josefa kunonzi Jehovha akanga ainaye. Unoziva vana vaMwari, mukatarisa pane chinhu chinokachamadza panyaya iyi, chekuti muteereri panguva ino wakateerera unozvibvunza heyo mhinduro kai yekuti nhai Mwari, chii chandisina kuita zvakanaka, chandisina kuitira munda wangu kuti undipe mazambiringa ebundo? Yei mhinduro iri kuti iyo pakatengeswa Josefu paDothan achitengesa kumaIshmaelites, ari mukati memhiripiri, mukati melugage, Joseph was sold to be a slave. Hope dzese dziya dzakanga apiwa mukati memunda dzakanga dzakagonya, dzakapfunya mukati memhiripiri. Mapromises ose akanga ari pachena,
abva kuna Mwari akanga ari mukati melagage. Regai ndikuudzei vana vaMwari, there are times mukati meupenyu dzekuti zviroto nezvaunoona mberi kuti Mwari vari kunditungamirira dzimwe nguva unongoerekana wagonyawo mukati memhiripiri nekuti vakoma vakakutengesa. But chinofadza hechi munhu waMwari panguva ino ndechekuti chinofadza ndechekuti Jehovha akatarisa mukati melagage yemaIshmaelites ndobva aona kuti mune munhu wake. Mwari akatarisa kunonzi asvika mukati menzvimbo yaPotifa mukati Jehovha akanga ainaye. Ngatitende Mwari anoenda nesu kunyange mukati menzvimbo dzisingasvikwe nehama. Jehovha akanga aina Daniel muIjipiti, muBhabhironi. Jehovha akanga aina Shadrach naMeshach naAbednego mukati meBhabhironi. Jehovha akanga aina Jeremiah mukati megomba rakanga akandwa rematope. Panguva ino munhu waMwari pane vazhinji vekuti kana vakatarisa nyaya yaJosefu inovabata. Ngaikubate kukusvikawo panyaya yekuti kunyange akanga atengeswa nevakoma, Jehovha akanga ainaye paruti yekubva paHebhuroni kuenda paShekemu. Jehovha akanga ainaye kubva paShekemu kuenda paDhothani achirokandwa mugomba. Jehovha mumwe chete akanga ainaye kuIjipita. Otenda Mwari naMwari anoenda neni kunyange mukati meIjipita. Nekuti dai vakwaiva kuchechi, vekuchechi pamwe havana kubata zvakanaka. But ngatitende Mwari kuti kunyange wabuda, wakanganiswa, wavhirikwa, wakandwa kuIjipita, Mwari kana uri right, Mwari wenyasha anokutevera kunyange mukati meIjipita. Mumba maPotifa Jehovha akanga aina Josefu. Dzikapa zasi mbichani tenzi wake ndiPotifa. Ona kuti Jehovha unaye uye kuti Jehovha wakamufambisa zvakanaka, wakafambisa zvakanaka zvose zvakaita namaoko ake. Right. Josefa akaona nyasha kwaari mira bata inyaya iyi ngativerenge shoko ritirinzwisise. Zvikanzi Potifa paakatarisa Josefu, Potifa ari kunzi paakatarisa Josefu apa, Potifa aiva jinga raFaro. Ndiye akanga ari mukuru mamaFaro. But panosvika Josefu, Potifa anotarisa so. Mumwe munyori anoti kwanzi Joseph had his own ways of doing things. Zvikanzi Potifa anotarisa pavanhu vose vakanga vari ipapa, ndobva ati yes, ndiri jinda raFaro inini. I am a genius kwaFaro. Pano apa kana ndiri kufamba muIjipita muno, vanhu vemuIjipita vanoziva kuti ndinani. Handina hangu kuzotsvaka kuti why Potifa akakwalifya kuva jinda raFaro. We'll leave that to some other time. But chandogutsikana ndechekuti icho Faro akanga asingangoisa munhu padhuze. Kana muchida kuona how rigorous program yeIjipita payakanga iri pavanhu vanogara padhuze paFaro, tarisai Acts chapter 7 verse ya 22 kusvika 25. Moses was trained in all manner of Egypt. He was a philosopher. He was an army general. He was a poet. He was a soldier par excellence. Moses akanga ari murwi, akatrainwa zvose zvaikwanisa kuitika muIjipita nemamwe mazwi. Anyone akanga ari around Pharaoh should have been a genius. Madzimambo akanga asingazvikomberedze nevanhu vari wiki. Kana muchida kunzwisa endai panyaya yaNamani. Namani kunyange akanga aine leprosy, but he was a genius. So ndoda kuti muone kuti Potiphar was not just a mere man. Potiphar was a genius. Potiphar was a great man around Pharaoh. Aigara pedyo nechigaro chaFaro. But Potiphar anoti vakomana, inini ndiri munhu hangu mukuru. But ndiri mukuru hangu,
ndine maslaves akawanda panapa akawanda. Munofanira kuziva futi chinhu ichi vana vaMwari, kuti pavanhu vaishanda around these big people, they were not also very simple people. Aifanira kunge ari maslaves kana kuti maservants akanga akatrainwa zvokuti even Potifawo achitarisa aiona kuti ndine vanhu wokwavo. Saka ndoda kuti chechi ichiziva ichi manje ione ichi kuti Potifa aine all those credentials, aine mapepa akasimba zvakadaro, vanhu vachiona ukuru hwake hwaPotifa nemasimbiro akanga akaita. But Potifa also looked around, ndobva aona maslaves akanga amutenderedza, ndobva atarisa Joseph, just a mere boy who came ari pakati pemhiripiri pasina chinoshamisa. Remember, it had taken days for Joseph kuti amove from Hebron to Shechem. That could have had some impact on his health. Dehydration, defaced health. Ndoda kuti muone kuti he took also quite a good number of miles from Shechem to Dothan. That could have taken a bit of a chunk of his health. Ngatase zvakare Joseph achibva paDothan to Egypt, 10,000 kilometers plus, ari pamakamera mudesert, paanosvika ari a feeble weakling, a boy. But Potifa akatarisa mufana anoti ndinawo hangu vasevenzi vakambotenderera nekushanda pandiri, but I have a different man in the camp. Akatarisa vamwe vese, ndobva atarisa vamwe vese zvikanzi this boy is different. Regai titini kuwana vaMwari panguva ine. Potifa paakatarisa Joseph, Potifa akanga asiko kuhope dzekumunda uko. Halo? Potifa, Joseph paanopa dream kuvakoma about chiswa chakamira zvimwe zvakakotama. Potiphar was not there. He's an Egyptian, a pagan, an atheist, someone who doesn't believe in God. He was not there ku Hebron. Joseph achipa hope. Potiphar akanga asipo. Joseph paakarota the second dream anga asipo. But Joseph, Potiphar nekungoona nemaziso anoti mufana uyu ane mweya waMwari. Mufana is different. He's so unique. Ndoda kuti vana vaMwari, Potiphar akaona zvakangwara kudarika zvakaonekwa nevakoma. Nemamwe mazwi kuti kuti inini vana vaMwari. Bata iyi vhesi ingangotibatsira. Luke chapter 16 ibate vhesi iyo, verenga ipapa. Luke chapter 16 inofanira kutibatsira kuti Potiphar anoona zvisina kuonekwa nevanhu vaMwari. Anoonekwa zvisina kuonekwa nevanhu vana baba vakachinjwa zita from Jacob to Israel kuti muchava baba vendudzi zhinji. Potiphar anoona zvisina kuonekwa nekunzwikwa nevanhu vakatsanangurwa hope nemufanano. Joseph did not declare anything about the dream kuna Potiphar, but Potiphar achiona anoti munhu yani mweya waMwari, munhu ndewa Mwari. Zvisina kuonekwa. Tiverengere chapter 16 verse 8. Tiverengere tinzo verse 8. Yes. Ishe wake akarumbidza mutariri asakarurama nokuti wakanga aita nokuchenjera, kuti vana venyika ino vakachenjera parudzi rwavo kukunda vana vechiedza. Yes, ndoda pati yenotiyo vana venyika ino vakachenjera kudarika vana vechiedza. Josefa nekutengeswa kwake, Potiphar asvika anoti ndakamboita vamwe vanhu, asi uyu akasiyana nevamwe. Zvikanzi vana venyika ino vakachenjera kudarika vana vechiedza. Nemamwe mazwi zviri kutaurwa pachechi apa ndezvekuti, regai ndishandise mavara, ndiri kuti inini ameno kana angakuitirewo zvakanaka, but for the purposes of this sermon
tiri kuti isusu vanhu vanotungamirirwa naMwari wekumusoro kudenga vanotenda kuti Mwari musiki, kuna Mwari Baba, vanotenda kuti kuna Mwari Mwanakomana mudzikinuri wedu Jesu, vanotenda kuti kuna Mwari Mweya Mutsvene munyaradzi nemutungamiriri wedu, vanotenda pamusoro pezvizvi mabasa ose atinoita kubudikidza nesimba raMwari Mweya Mutsvene. But vhesi yobva yati iyo vana vaMwari vanotungamirirwa naMwari, Mwari anoziva zvose, an all powerful God, an everlasting God, an all omnipresent God, anowanikwa pese pese, the God who spoke and things came into existence. God who derives his wisdom from no one but from himself. He is the source of wisdom. He is the source of strength and power, life thereof. Zvikanzi Mwari ane simba iroro, ane vana vakapusa kudarika vana venyika. Vana venyika vakangwara. Potifa anoona Mwari ari pana Joseph, anoona a unique hand pana Joseph. But vakoma pavakaona munin'ina achiuya vanoti, here comes a dreamer. Here comes a dreamer. Vana venyika vakangwara kudarika vana vaMwari. Zvikanzi Mwari akatarisa vanhu vake akavapa zvese. Imbotarisaoni, imboenda pana nhingirikini shamwari, enda pana vaKorinde, imboenda pana vaKorinde kana waipapapo, timboona ipapo kuti sei tichiti Mwari verenga tini 1 Corinthians chapter 12 verse 4. Zvino marudzi mazhinji ezvipo aripo mweya nomumwe, marudzi mazhinji okushumira aripo, uye Ishe mumwe. Right. Marudzi mazhinji mabasa aripo, Right. asi Mwari mumwe. Yes. Mwari akatisika kuti tishumire Mwari. Atisika kuti nemamwe mazwi, regai ndishandise mavara aya, ndiri kuti inini Mwari paakatisika tine pfungwa yekunamata iri matiri. Takasikwa tiri ma-religious beings. Pamunhu pakatosikwa paine pfungwa yekunamata. Saka nemamwe mazwi Mwari ari kuti pakunamata apa, regai nditi inini, regai ndishandise vara iri kana manditendera, tawirirana, right, kuti kuchechi kunofanira kutonakidza. Pano pasi tinofanira kutopagara mukati mechechi, mukati menyika, mukati medzimhuri, mukati mepasi tenderere, pauri ipapo tinofanira kutopagara pachinakidza. But apa bata nhingirikiniwe Acts chapter 14 verse 12, pachechi panofanira kunakidzwa chechi. Mwari paakaisa chechi, akaisa kuti isasteneke, irarame, ifadze uye ikure. Verenga verse 12 pachapter 14 verse 12. Saizvozvo zvamunoshingaira zvinhu zvomweya, svakai zvikuru kuti musimbise kereke. Yes. Zvikanzi kuchechi manje, chechi inofanira kutosimba. Sei tine chechi isina kusimba? Sei tine mhuri dzisina kusimba? Mwari ari kuti zvipo zvemweya, ukatarisa nyaya yerefu rwapa muchapter 12 munotaurwa pamusoro pezvipo zvemweya. Ukaverenga chapter 12 yawamboverenga chapter 12 verse 4 to 12, unonzwa pachitaurwa nyaya yezvipo zvemweya zvakapiwa mukati mechechi. Zvipo zvemweya kuti chechi yaMwari isimbiswe, pachechi panakidze, pachechi pakomborere. Nemamwe mazwi, kapirwo kanoitwa zvipo kuchechi ndokapirwo kanoitwa zvipo mukati menyika, ndokapirwo kanoitwa zvipo mukati memhuri, ndokapirwo kanoitwa zvipo mukatarisa mukati meshoko raMwari. muchaona kuti kunyange musanctuary vana vaIsaka vakanga vachizikamwa pamusoro pekuziva nguva. Paiva nevamwe vakanga vachizikamwa pamusoro pekuimba, vamwe vaizikamwa pamusoro pehondo, vamwe vaizikamwa pamusoro pezvizvo. Saka Mwari hakuna any strata yefamily, strata yenyika, strata yeregion Mwari asina kuisa zvinhu zvinoita kuti vanhu iva vararame. Mumwe akabvunza kuti is God concerned about where we stay? Acts chapter 17, verenga Acts chapter 17 verse 24, tiverengerewo ipapo.
Verse 24. Right, kuchechi takunzwa. Hatimboneti Mwari ane hanya here nepatinogara kana kuti ava vanogara apa. Verenga. Vakasika nyika nezvose zviri mairi. Iye tenzi wekudenga napasi. Yes. Haagari mutemberi dzakaitwa nemaoko evanhu. Hashumirwi namaoko avanhu. Yes. Seachinge achishayiwa chinhu. Zvari iye emene unopa vose upenyu nekufema zvose. Wakaita marudzi ose avanhu. Yes. Achibva kuno mumwe chete. Kuna Adamu. Agare pasi pose penyika. Pasi pose. Akatara nguva dzavakatemera. Yes. Nemiganhu yokugara kwavo. Thank you. Vatsvake Mwari. Mchimirai papa. Pandinakidza ndepekuti Mwari anotoziva maareas atinogara. Anotoziva kuti kuAfrica vanogara pakati, kuUK vanogara pakati, kuEurope ikoko nekuAsia. Mwari anotoziva matinogara. Muchaona kuti Mwari anotoziva masikiro akati ari kuti mese makabva kuna Adamu, mese makabva pamunhu umwe chete. But Mwari anoziva maregions atinogara. Mwari haasike vanhu vasingafaniri kuwana zvokudya. Kuti murarame vanhu munofanira kudya, munofanira kunge mune marelationships, munofanira kunge mune zvese zvichifamba zvakanaka. Ndokunonzi dwelling in a place. Mwari anozviziva izvi. Saka taona zvinhu zviri panapa zvatofanira kuziva. Number 1, Mwari anoziva mufamily yandinozvarwa inini nezvinodiwa imomo. Mwari anoziva chechi yandiri muchechi. Mwari anoziva kuti ndiri munyika yandiri, anoziva continent yandiri. Saka munhu wese ari panyika panapa anozikamwa naMwari paari. Mubvunzo woti yewo mumhuri yaJosefu Mwari aitoziva zvavanoda. Mwari aitoziva kuti vanoda kudyei, vanofanira kunwei. Aiziva zvipfuwo zvavanoda neregini yavakanga vari. Regai ndikuudzei vana vaMwari, Mwari anoziva patinogara. Ndosaka muchiona, regai ndikotaura, handisi munhu wesainzi. Regai ndikotaura kuti ukatarisa kunyange ganda rediri rinokuudza kuti Mwari anoziva kwatinogara, nekuti ndere iri ramoti rebleki. Ganda iri Mwari anotoziva kuti zuva riri kuAfrica rinofanira kuwirirana neganda iri. KuEurope anoziva kuti ganda rekuEurope rinofanira kuva lighter than mhino chaidzo idzi mhino idzi. Mukatarisa dzedu mhino dzatinadzo. Ukaitarisa muneyo inozara fesi yese nekuzara kwayakaita. Mwari aiziva kafemero katinofanira kuita kuno. KuEurope vaiziva kuti kunotonhora, vamwe vanotaura, ndati handisi munhu wesainzi, vanotiwo mhino dzeko dzinofanira kutoroka torero nekunhongo chando chishoma. Izwa munhu waMwari, Mwari anoziva. Pachechi anoda mufaro, pamhuri anoda mufaro, mukati menyika anoda mufaro, mukati mekontinenti anoda mufaro. Saka dambudziko nderei? Dambudziko reAfrica, dambudziko reZimbabwe, dambudziko rechechi yeSavada, dambudziko rechechi iyo, dambudziko rechechi iyo, dambudziko remufundisi, dambudziko remhuri riri kuuya panapa. Potifa anoona zvipo zviri muna Josefu, but vakoma vana kuona zvipo zviri mumuning'ina wavo. Bhaibheri ukadzika pazasi pachapter wanga wapedzere chapter 39 wanga wasvika pavhesi 5. Chingovereka vhesi 1 kusvika pavhesi 5 tobva tafara, tobva taenda. Chapter 39 verse 1. Josefa wakanga aburusirwa Ijipiti. Potifari Farao mukuru wavadiki muIjipita akamutenga pamaoko avaIsmaeri vakanga vamukurudzira Ijipiti. Jehovha zvino wakanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipita. Tenzi wake akanga aona kuti Jehovha unaye uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaiita namaoko ake. Anyway, with God they will safely go. Akawana nyasha kwaari akamubatira iye akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamaoko ake. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba
Noa zvose zvakanga anazvo Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nokuda kwaJosefa. Yes. Kuropafadzwa kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pazvose zvaakanga anazvo kumba nokumunda. Yes. Zvikanzi Josefa paakaenda kuIjipita, Bhaibheri rati pawaerenga apo shamwari, rati kwanzi akaramba achikwirira. Zvoreva kuti chechi, kana zvikanzi akaramba achikwirira, zvinoreva kuti this is a progressive movement. Zvoreva kuti Joseph pese paakatanga, kana kukanzi akaramba achikwirira, hakuna kunzi akatanga kukwirira. Zvoreva kuti movement yaJoseph paakanga achifamba pega pega achibva kuHebron. In fact, ari paHebron vakoma vachimuvenga kwanzi paakapa ripoti yekumafuro. Apa ripoti vana vaye vakamuvenga, zvikanzi baba vake ndobva vamuda, akaramba achikwirira ndobva vapiwa hembe. Ndobva baba vamutrusta kuti kunyange uri mudiki, enda unoona vakoma vako kunyange verutu iri bed. Ndokutokwirira ikoko from Hebron to Shechem. Kwaiva kutokwirira nekuti vhesi haingati akaramba achikwirira atangira maPotifa. From Shechem ndobva ananga kuDothan. KuDothan hakuendwe nemunhu wemanga waikomirira paShechem otodzokera, but anoti I will take it further. Ndokutokwirira, anokwirira, karamba achikwirira. When they took him down into the pit, pavanomukanda mugomba, he was going down, but according to this verse akanga achikwirira. Regai nditi nini, pavanomutengesa vachiti tapedza naye, rufu rwuri kuno, Bhaibheri ratiro akaramba achikwirira. Ari mukati memakamera zuva richirova, rega ndikuudze munhu waMwari, I don't know how the heat that you are going through. As you chase this dream, I have a dream that keeps me going through the fire, through the rain, through the trials, through temptation, through the hatred, through the pain. That dream is the dream of heaven. That dream shall never fail. But there are times when we sing this song through the heat of the desert. Tiri kufamba tichienda kuKenani, tiri kuenda kuIjipita. Keep the song on. Ramba uchiimba munhu waMwari, uri kutokwirira. maIshmaelites achimutenga vachimutengesa. Joseph was going up according to the verse. Paanopinda mumba maPotifa, Bhaibheri rabva rati akaramba achikwirira. Zvikanzi asvika ipapo, zvikanzi vakabva vamuti no, shamwari, zvinhu zvese zvamumaoko mako izvi kusanganisira kumunda. Rangarirai hope dzekumunda. Potifa akangwara kudarika vana vaMwari. How many times yatakauraya zvipo zvemweya zvaverengwa pana vaEfeso? How many times patakauraya kunyange zvipo zvenyika yedu mukati meZimbabwe nemukati meAfrica? Why is it that Africa appears as if it is a forgotten continent? Sei mhuri yenyu ichiita sekunonzi zvinhu zvayo zvinongozvambarara, chikonzero takabvisa vakamira. Here's what the world offer. Hakuna kusina muAfrican. Munoziva here kuti mateams ese akatora World Cup panyika ino anoshandisa vanhu vekuAfrica ese. Tarisai whether kupi vana vaMwari ndiri kuti ino vana vaMwari, we specialize in destroying our potentials. Vana vaMwari regai ndikuudzei kuti nzara yeAfrica inzara yedu tega, nzara yemhuri dzedu. Pane mwana uyo aifanira kuti mhuri ibudirirewo, takatswanya. Pane mwana uyo aifanira kuti adzidze mhuri igova nezita guru, takapwanya. Pana sisavo, pane mukomana uyo, pana eridhavo, pana mudhikoni, pana pastavo, takakuwadza tega vana vaMwari. Nhasi yezvinezvi vanhu vakatiza vakoma, vakatengeswa nevakoma, they are producing in Egypt. Potifa anoti kana makamboya ine vanhu vakawanda but mai ndo pandazoita profit. Munhu waMwari akuudzaiwo panguva ineyi kuti Potifa akangwara. Munoziva kuti even the devil himself,
he doesn't believe in mediocrity. Kana ari kutora vanhu vanoimba mumabhawa anotora vane mavoices. Ukazotsvaga kuti 80% yevanhu vari kuimba kubhawa vari kuita zvavari kuita nezvavari kuita, unoona kuti kuseri kwacho pamwe kune akatotswanywa nevakoma. Machechi medu chaimo hatipotaura kuchechi, hatipotiri kuchechi nhasi, titaure kuchechi. Kutaura kuchechi pavakangosimuka mai avo makati vanopaparika, ndobva masara nekwaya yakazvambarara, ndobva madai apo dhokasiyo ndobva yasara. Hatimboendei kumba kwedu nekuchechi kwedu nekunyika kwedu timbotarisa kuti zvinhu zvedu hazvina kuzvambarara here, nekuti ndoda kupai muenzaniso miiri ndobva tapedza. Potential iri muAfrica yakakura zvakadaro zvekuti we could be ruling the world, but takakuvara nekuda kwokuti ichi chinhu chandataura chejealousy. But vatorwa vanoziva kuti pane zvipo apo votora. Mukomana anotambira bhora timu inonzi Liverpool, vanoteera zvebhora, vasingateeri zvebhora, I want to apologize. I'm going to use this example. Mukomana uyu anonzi akaenda kubhora kunotamba, aenda 500 kilometers kuSenegal. Kwanza akaenda kutauni almost netsoka kungonogara kunguti angowanawo zvekuita asina chekuita. Ndobva aona kuti chipo changu chiri kubhora. Kwanza anosvika, kwanza kune timu dzainga dzichidaidza vanhu vachiscoutiwa nevakomana vekuFrance. Kwanza anosvikawo paya aine chitirauzi chekuchekwa zvimadhumbu zvaakanga ainazvo nezvimabhutsu zvekutambisa bhora. Ndobva atarisa akaona kuti apa ndingangotamba, ndobva apinda. Kwanza ndobva pamira umwe murungu akanga aripo, ndobva amudaidza zvikanzi, you also want to play soccer? Zvikanzi, yes, I've come for trials. Zvikanzi, nezvauri here izvi? Kwanza akanditarisa neziso rinotsvinya kuratidza kuti hapana chinobuda pamurungu. Akatarisa madhende nebhutsu dzakabvaruka. Kwanza ndobva akanzi, okay, pinda mune vamwe oita sei utambe. Kwanza pandakatamba, paakatamba vakaniona murungu, akaona murungu abata chirebvu for some minutes. Ndobva amudaidza zvikanzi, yeah, you have qualified. Amudaidza kudaro zvikanzi, ndo mukomana watiri kutaura ari kutambira kuLiverpool vanoziva zvebhora. Akabva vamutora ndobva vamuisa kutimu yemenzi yekuFrance uku. Ndobva achibva ikoko ndobva aenda kune imwe timu, achibva ikoko ndobva aenda kuSouthampton, achibva ikoko ari kuLiverpool. Iye zvinezvi Liverpool kana mukomana yaasipo, kana asipo inonzi iri kurwara. Why? Akascoutiwa, but from face value hapana chaioneka. Ndinoda kuona pfungwa dzaPotifa. Potifa ari kuti ndiri hangu Potifa, kunyangwe ndiri Potifa ndiri mukuru kwaFaro, but uyu mukomana uyu has something extra. Vana vaMwari mukaona tikasvika pachimiro chekuti kunyangwe ndiri pastor, mukati memharidzo kana elder vachirova ndobva ndati he can excel more than me. Ndikaona munina uyu ari kuimba kudarika ini, ndobva ndati exactly ndo zvatiri pachechi panonakidza. Vana vaMwari, teererai vana vemuZimbabwe, teererai vanhu veSavabda, teererai machechi akatenderedza, teererai makwaya. Kana paine chinhu chatingaite, we need that eye that sees beyond the regs. Dzoona kuti kunyangwe bhutsu dzakabvaruka, kunyangwe hembe dzakabvaruka, kuseiko kune munhu ane zvaanogona. Let us not destroy our potential. 1900 years ago, I know of a captain who went by the sea, by the banks of the Sea of Galilee. Vakomana vari kubata hove. My captain comes from heaven. Asvika otarisa vakomana vachibata hove. Macustomers akamirira kutenga hove, achiona neziso rinoona,
anoona my-evangelist who would evangelize the whole world. That's my captain, who saw a disciple beyond the rags, them fishermen. Jesu achiuya panyika panapa anotarisa nemaziso asikaonekwe nevanhu, maziso anokunda vakoma vafarisei, kuti vakoma nevatinoziva nehove vemazuva ese. Jesu paanosvika anosvikaona beyond the rags. Nguva ino vana vaMwari, regai nditini neAfrica, church yemuAfrica, mhuri dzatiinadzo tokundwa here kungwara naPotifa. Potifa anoona progress nepotential iri muvana vemuAfrica, anoona potential iri muvana vemuchechi yepalocal church penyu. Potifa oti kunde here isi tine mweya mutsvene, iye ane mweya usiri waMwari. MuEgyptian oona here kuti baba avo namai avo muparidzi, baba avo namai avo muimbisi, baba avo namai avo maprayer warrior. Musikana uyo paanonokura uyo achaitawo kana kudarika Pastor Chipunza. Dai Mwari atibatsira panguva ino tione kudarika Potifa. Potifa akaita zvakangwara kudarika vakoma. Potifa anoti kunyangwe ndiri jinda raFaro, Joseph can produce something better. Take the fields, give the results. Joseph ita zvose rova, but mukoma Rubeni havana kuzviona izvo, Zebulun, Isaac havana kuzviona izvo, Simeon, Levi, Dan havana kuzviona izvo. They saw a dreamer. Hama dzangu, chechi yedu yakazvambarara, mhuri dzedu dzakazvambarara, nyika yedu yakazvambarara, continent yedu yakazvambarara. It's not about seminars. Masemina taita kuchechi, kumhuri, kunyika, muAfrica. We are spending more time in troikas and seminars. Vanhu vaparidzirwa ava kumachecha. Chii pane dambudziko redu chinoita kuti zvinhu zvedu zvirambe zvakazvambarara? Ngatiregei kukundwa kungwara naPotifa. Ngationei, tine mweya mutsvene isu, tine Bhaibheri, tinonamata, tinoimba, tinopinda chechi, takadzidza muAfrica. Chii chiri kuita kuti tirambe tine dambudziko? It is because hationi potential iri muna Joseph. Vana Joseph vekumba kwedu, vana Joseph vekuchechi kwedu, vana Joseph vemusociety medu voonekwa here naPotifa, and they do wonders. Vari kuIjipita. Mwari vatikomborere, Mwari vatibatsire. Let us think about our family. Mwari ngavatibatsire, tirege kukundwa kuona zvakangwara naPotifa. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai neshoko renyu. Tibatsirewo pakuvhura maziso edu ekudevelopa vanhu vari around isusu. Zvipo zviri pakati pedu pezvemweya zvamakatipa, mukati memhuri dzedu, nyika nesangano nemasocieties kwatinobva, tinokumbira Mwari itaiwo tizvidevelope, vazhinji vagobudirira, kunyangwe nesuwo tigodya mafurutsu edu, tisakundwe kuona zvakanaka nevaIjipita. Tinotenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Uchiwenaka kengi uchirara, uchiona mushawa wepetko, ukaumire upfeke chishangu, chimbi dzangu yakupfura, ndudzi dzenyika dziri kunyongana, dziri kubvunda kwazvo nekutya, inzwa makumbo engoro dzobvunda, uchiwenaka usanonoke, usanyengedzwe nezviro zvenyika, rufaro rwayo runopfuura, siya ruchiva nepfuma yepasi, unjiwenaka
Achisia jese Lisa muso Ziso rintarise Uonembi Ya Jesu mambo Ona kupenya kwake kumakomo Mujiwe naka imba ufare Ona visa muso Ziso rintarise Uonembi Ya Jesu mambo Ona kupenya kwake kumakomo Mujiwe naka imba ufare Domutewera kweseko Danziza kusimbira Dotondera kudifira Ipo pamchinjiko we Calvary Ishe Jesu andi tukamira Imbo murendo rese Nguvatese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Dofarira te Moake Doda andi tukabire Rudo rwake wa kanaka Iro rwahereswa pa Calvary Ishe Jesu andi tungabira Imo murendo rese Nguvatese Arishangwari Yeidi Dinotondera Calvary Dinofambandi Sikachki Dofara na Kristu pecho Dosimbira Chaona Iyo Shamwadiye pa Calvary Ishe Jesu adi Ishe Jazira Imo murendo rese Nguvatese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Jesu adi Ishe Jazira Imo murendo rese Nguvatese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Dinotondera Calvary Dinotondera Calvary Dinotondera